vanwana vanga tofunga kuti Madam Boss vakupenga. Aiwa. Madam Boss vakurarama ka lifestyle kachangoburwa. Zvekuti anzi sugar, diabetes, cancer, obesity nezvima bipi zvatinokwidzana na Mary ndezvo. Kudya zvinhu zvisina utano, kudya junk food, kuputa fodya, kunwa doro. Inzwa ka guys. Ezvinezvi kwane prescription ye premier lifestyle kurarama zvine utano so. Chinongodiwa chete kuregister. And inzwa. Shh. Garai makatiya nzeve because Christmas ine maagents achauya kumabasa nekudzimba kwenyu. Handiti if you don't deal with your health today, it will deal with you tomorrow.